honestly speaking ini nangu ndakafunga kuti Just Signal Charamba vangarova public stand yekuti uyu mukomana abudise music yake semunhuwo akuti achibva paspotlight zvishoma nezvishoma, so akabva ashanda neskillful ikuna Charamba, but akabva taona kuti macopyright acho haasi kumira pari kubvaruranwa kuti zvekunyeba. Muri yeZimbabwe ndakabva ndasangana nezi press statement rakabudidzwa naJust Signal uchina kuti on behalf of the Swa family funds, Just Signal would like to make and let it known that following a meeting with the men of God, Pastor and Amai Charamba, the Charambas, an amicable position has been reached that will remain private and confidential to the two parties. Haasi kudake kubuditsa zvavakawirirana pameeting yavo iyoyo. But muri yeZimbabwe takatarisa nyaya yemacopyright, ukatoona patonzi patadza kunzwananwa, vanhu vatadza kuwirirana nenyaya yemacopyright. Chinoitika ndechekudai so, vanhu vatadza kuwirirana nenyaya yemacopyright vari two vakadaro. Kutadza kuwirirana kwavanenge vaita kureva kuti Just Signal music yachadzoka kana kuti iwe unobhadhariswa mari music yako yodzoka, mataurirana, mawirirana, manzwisisana, because hazisi zvinhu zvokuti akatora PCS of content yaBacharamba akangoremixa masongs. Zvinhu zvinoitika, zvinhu zvinowanika kana vakumbirirana ruregero, nyika yese yeZimbabwe yakumbirira ruregero. But apa tiri kuona kuti vanhu vakabva vadaita zvinhu private kuda kuti masongs achadzoke, because kana nyaya iyi yange isiri private copyright rakarohwa zvikaonekwa nenyika yese, masong akatodzurwa, vanhu vakatosecha masong vakavashaya. Saka hazvikuzonzi kuzoita private chinchi kunenge kwakuda kutamba nepfungwa dzemaZimbabweans, zvineka kudherera maZimbabweans zvakuda kuita vakomana ivava zvokuti vanoita zvinhu zvavo private. But ndikatarisa nyaya yacho zvineka kupusawo futi kari muna Just Signal karipo mbijana semunhu akanga aba asingagoni kuzvinyorera masong ake akadecide kuba masong ubva abuda kuti zvineka chinchi inini handidi kuti ndinenge ndinoda kuti zviite private. Amen. Muri yeZimbabwe you tell me what you think kuti muri kuona sei nyaya, but inini ndiri kuona ka element kekudzungaira.